Ndiana apera manja. Kana. Waridzira ani kambo. Iwo ndone shamwari dzinopera. Ndati waridzira ani kambo aka. Usataure mazita. Aripo. Usataure mazita. Ameno ako. Ameno ako. Aripo. Untevera gift amu. Untevera. Cyberbullying. Cyberbullying. Angata reference fara yakaba Maria Chema. Chiko ichocho. Aona kana ma V11, Aleka akasvika ne 20 US. Zvikanzi arubata mari ndiani zvikanzi ndeuyu zvikanzi ofest. Uzondisvitsirawo chi mari. Zvikanzi alright asi mudhara panapa pane chi vanhu vanga vaitaura zvotaura doro. Zvikanzi vatengere. Ndobva bvisa $10 ndobva atenga chi pa 20 yai. Ndobva aendesa $10. Saka vanhu vakaona achitambidzwa mari zvikanzi hakuzoya ne$10 kuno kusei. But iwo wanga watowirirana. Wanga wawirirana na Alex. Akatanga it's okay tengera vanhu chi beer. Imwe yacho oita kupi oisa uko. Naye vakomana unovenga akutakura nyaya yakaitika gore ripi zvinhu zvakapera kudhara ndopandakakudza nezuro paipai iye akapuhwa mari yechema $60 yekuti aperekedze ndiyanga ari board member ka aperekedze Nicholas kupi une ma-V11 ere pazvinhu kutaura kanyemba ndiri kukuza ka une ma-V11 ere pazvinhu zvauri kutaura kuchoka kuzimiyora uko une ma-V11 ndirabvunza ka ndirabvunza ndikauziwa navantu vakuzimiyura chatinoda isusu ndizvozvo kana paita nyaya idzi dzeuoridzi anditika dzekusafamba zvakanaka kwemari tine mapurisa akawanda munyika mapolice stations anditika tine zaki ingomhanya kupi unoripota munoita sei asungwe furustop tani kanyemba tani uri bwino ndiri bwino ritani lambo yayakulira suspension ndambotaura nabhosi zvemunyati zvikanzi kudii ndikati lambo maona zvayakuita manje vafane kuseka ndoenda kunani banga kuna baba momo zvikanzi kudii kuna honorable Charles Mufari havasi kupika foni munhu wandaiti unogona kutaura naye ndi director Albert Chekai kana chief executive officer Mr. Sugar Chagonda kana Dr. Kudata Gwirei comrade Namo Yapera vese ava vaigona kukubatsira but dambudziko nderekuti ndeve Arsenal comrade Namo Yapera ndeve Arsenal vanga vane birthday kamusuni ndakaona kwachicheka keke reArsenal kaka Dr. Tagwire ndi Arsenal saka izvozvi vanhu vazhinji masupporters eArsenal agona naboots iwolves cheko ndakakudza iwewe wolves apo yakaseka logo masupporters eArsenal taurai neni zvakanaka isu tinopinda mungwambiti yedenga mutiratidzwa tofanira kunamatira timu iyi kuitira kuti tore ligi ona mazuva yaita inotora kupi ichatora kupi haichatora izvozvi pane chinosuvisa ndaona baba Isabe vachimhanya apa pamarobhoti remembrance naSimon Mazorodzi pane makomba aita se arovana panotori nemunhu aritonzi ashayika munhu angachitozvifambira ega ndozvatani baba Isabe vaita sevamhanya vachatipaka manje kuti zvafamba sei tine urombo kunoratsikirwa neupenyu nezvinoparadza maitiro anoita makombi apa hapasi parenga apa mapurisa vambozama pakamboya pakaiswa vanonzi mabharikedzi aya enhingirini and lucky enough pakatoiswa zvimabharikedzi zviya zvimakongreti zviya dai panga pasina zvinhu izvozvo yaibuda kuenda kunopinda mujuraho renyowani yes mapurisa vanenge vachikontrola traffic vati makombi vanenge vachida sei kumhanya apa panotorerwa matanho makuru panotorwa matanho kana mota dziri papo dzemushikashika kuri kutora moisa mukati ndizvozvo dzanotoimpoundwa dzese dzinomira ipapo ndizvo ndakanzwa kamashoko aitaurwa kana youth worship naro dzine vanhu meya mafome kuti tikangobata chiti kamushikashika tiri kuenda kunokapwanya ndakanzwa mashoko iwayo ngatitobva twaenda vanhu vakutsvagawo mari kanyei but ngavatevedzere
mitemo tarisa mafambiro ari kuita muna fest nekombi apo makombi achangari line kudai so muchitsika paiko muna fest hamuna kumbokomboreswa zvitsoka worship muna fest nezo zvikantoda kugadzisa fest zvakanaka kuti adzokere pa Sunshine City. Ngavauye pana ndiHarare here. Harare ehe muna Harare Street between Robert Mugabe and Bank Street. Worship mukaenda murodhi iyoyo ka yadika hatisukuziva kuti isuwa here pane pairi kubva pakatsemuka paipi kana kuti mvura asi yakanjenga murodhi yabva yachera chitungwiza yamutaundi chitungwiza yamutaundi headcliff because mutaundi kagomba rera state of the art ndizvozvo state of the art portal dai waro vakwanisa kakuenda his worship kunoona muna Harare Street between Robert Mugabe na Bank Street muri muna Harare munozvionera mega wabva ipapo enda pana Fidel Castro kwenda unombonona muna Fidel Castro mombodzika na Fidel Castro apa pakufuna kuti patiriwe something apa ka remembrance na Simon Masorodze icho kwati pakufuna kuti patiriwe kana ka roundabout ponyatsoonekwa kunzi hapana kana mota dzinomira asi chikumbiro chiri ngoramba chichiuya pa Trabablas wakubuda muna Trabablas uri muna Masvingo Road wakananga ku South Park andi pane road yataishandisa kudhara kuuya pachigadzirwa pana Trabablas vanhu vari kumira paipa nemabhazi kanyemba nearly every day pari kupondewa muntu tichibva road yataishandisa kupinda paTrabablas yanga iri dito paigadzirwa Trabablas andokwakumira mabhazi every day nearly every day apadarike 2 days pane munhu anenge achitsikwa. Unofunga kuti pangaitwe sei ipapo paipe pari kuda magrrr magrrr akati wandei ekutoti munhu kana atosvika paipe anotoredusa speed zvekutodaro chaizvo nokuti fire inenge ichiitika ipapo munhu achibuda muTrabablas kanyemba ibhora mberi saka pakagadzirwa road pakaiswa bus stop asi panozoiswa zvimisikidzo zvinoti at least kana wakusvika pabus stop unoziva kuti vanhu vakatakura mabhegi vari kuenda nokwira mabhazi saka mota dzene chibva muTrabablas dzene dzakavesera machembero ari kuvhiringidzwa ipapo akabereka vana dai waro vanoona nezvemugwagwa iwo Ministry of Transport and Infrastructure Development vagadzirisa pane vaivai vakagadzira Trabablas anditi vakanonogadzira gomba riya rakanga ranetsapo uko Glenora uko ivavai ndo vatingatokumbira nokuti uri kuona kuti paipe vakati futi regai tipindire kukanzura but vanofanira kuita sekupiwa basa iroro neministry vanofanira kuudzwa kuti apo panoda kugadzirisa kwete nekanzuru I'm not sure but iministry think nekanzuru kuti at least vakapuhwa nekanzuru or iministry road saka vakapuhwa basa iroro vanonoisa tumagrrrr kuti pafambike kanyemba pakaipa ndakaona mudhara Chinekeka aramira pompari fambai zvakanaka panapa wantu akupondewa namunakaro bhiribe kuimabwino kanyemba asi iye ariseko mudhara Chineke Dara Chineke aragofanana ka na Black Sam kupatika kwavanhu kushu vanenge vari busy ka vane zvinhu zvavanenge vachigadzirisa vachimhanyisa even uyu mudhara wako Songore vakakufanana vabatike zvekudaro vanenge vachigadzirisa chiko kanyemba baba Philip mabusiness ka vafanana newere ndinekuona kanyemba